Debate rekuextenda power remutungamiri wenyika yezimbabwe wemasodamzo Mnangagwa rachizogurwa manje. Panapa tinoona kuti Mnangagwa anayudza mashoko ekuti he cannot rig Zimbabwe is suffering. Sana pinda mashoko anobuda nyoko pana mutobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panamba mnenda onyora vachiti it is now common knowledge that even in the event of the ruling party using its 2/3 majority to amend section 91 of the constitution, there is still one huge hurdle standing in the way of Mnangagwa's ambitions. Section 328(7) of the Supreme Law clearly states that an amendment to a term limit provision does not apply in relation to any person who may hold or occupy that office or any equivalent office at any time before the amendment. In other words, the law cannot be enforced or applied to events, actions, or situations that occurred before the law was enacted or came into effect. Those calling for ED to still be in power in 2030 point out to what they term development projects undertaken by Mnangagwa regime ever since taking office through the unconstitutional military coup. They have cited expansion of the RGM International Airport, the refurbishment of the Bridge border post, the rehabilitation of roads, construction of few dams, the Wange Power Station Unit 7 and Unit 8. Surely, can this be reason enough to not only keep a president in office but also go as far as amending a sacrosanct document as the country's constitution? Panapa ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa ED reendroad panapa yachizosvika achinzi aiwa vanhu vanouya vachiti ED ngaextend power vanoda kuti aita madevelopments angoita ekuhwangi power station constructa maroads nemadams ndomukatoti ngaarambire ari on to power here. Panapa tinoona econstitution yatiri kuona kuti section 328 iyo yabuditsiwa yatiri kuona kuti iri kunyatsosvika ichinyatsokuklasha ichinyatsomisa mobilizero ari kuita vakomana veyouth league newomen's league kuti aiwa zvi zvamuri kuida kuita hazvisi pamutemo, unoda kuti mutemo unozviramba. Bvunzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona aiwa vakomana vanopinengona nawo vanyatsosvika pakuti aiwa mutungamiri wenyika ngastepe down. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu, so unosubscribe or like and turn on the bell icon.